kungonakidza vaseWicknell vakutotengerwa mota. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are a returning subscriber, welcome back. vaseWicknell vafara zvisingaite because Yaya naAllen vaita skiti ravakaita vachiimba zvikanzi ndai munotora maako. Ndiwe chete mudzimai wangu, ndiwe chete watova mai vangu, tochengeta hama zvakanaka tose tekuti tatova nemusha, tochengeta hama zvakanaka tose nekuti tatova nemusha. Video guys ramaona izvezvi ndo video raita kuti Yaya Good Vibes naAllen Skits vanzi go and see Madzibaba Chipanga. seWicknell anyora achiti congratulations, you have made my day. I have never laughed this hard. This is hilarious. Can these two go and see Madzibaba Chipanga urgently and get a Toyota Aqua? Ichi tichitaura kudai vatoenda vakanotora mota dzavo. Tinongoti congratulations guys, magara muri kugona. Maskits enyu ndimo muri kupisa, muri kurova maskits chaiwo, maskits ari kutinakidza guys. Iwewe Yaya Good Vibes naAllen Skits, keep it up, muri kugona guys. But guys, I know kuti mucharamba muchindituka, but nyaya iyo yaimbofi yakachinja. It won't change. Anyway, the government is appealing kuti dai mangotipawo nyango mibhedha chero zvaminazvo tizame kuti tise kuzvipatara. Asi seWicknell vari busy kutengera vanhu vanoafodha maakwa. Chii chakadaro chinenge ngozi.